wakazoshinga kuti mukadzi uchamuda haina sakafugana uchamuda chakwasangwa dzukuri magarasha iwondo chichikurema mwanangu era ndoti mukadzi kani kangi nayo andisinotonga mukadzi kana ona chanda kabirika andisinowatonga watonga mwana ambuya nambuya saka anyuka idzo kana kumba kuna achapinda nyaya yangu uzipedza nyaya dzakwe kubotsora tusarwe musha saka andaona zvapindukuri saka vana vako ukazvara nambuya ayo yazvana dzinangewo saka ambuya vari kutonga papi amai yako vari kutonga sere amai anzi muri kutonga kai anzi muri kutonga ka amai changamire inini handisi kutonga ipopo handisi kutonga handisi kuziva kuti kutonga kwacho kunzi ndiri kutonga ndokukuti kudii pachinziwo zvavataura ambuya handina pandinopa kondro kuwana wangeni kana kondro kumudzima yangu wacho ndovanopa kondro yese hakuna kana mwana mumwe chete anondinzwa kana unoteerera zvavanodzona mbeno zvavanoteerera izvozvo saka murume hauchamudawo inini murume ndandichimuda zvinomai zvakandipa gupuro inino haimanikidziwo zvisingaiti saka toita sechii chawakuda kwavari manja baba ini ndakudawo zvinhu zvangu zvandakashanda makasenza chii nechi tikati tikashanda tikatenga mombe nechibage ndobvaitengesa mombeyo ndobva tashanda futi bvatatenga gecho ndobvaritengesa pari zvino kuno mbudzi kuno mbudzi ngani 2 ndodziri kuumba iko anzi zvinhu pokutanga takasenza ukatengesa zvinhu ko mbedha uriko mbedha ndowako kaiwe unoziva kuti mbedha ndomukadzi ndoriziva mbudzi idzo chingopaka mukadzi dziri tu wandi andatengesa ndikwanisa kuya kuno kudari wandi andotengesa ndikwanisa kuwana mari yekuya kuno kudari wandi andatotengesa kuti ndikwanisa kuya kuno kudari hanzi wandi ndatengesa ndakwanisa kuti ndiuye kuno kudari ipapo ipfidziso yekuti vaida kuparadza zvidziyo akatanga kudya imwe ndisipo mukadzi wake akatora mumwe mukadzi wechi2 iwe uri amai guru saka hauchadiwa saka iyoyo mbudzi yakatoitengesa nechisimba ini ndisiko kumba achakutsvagira imwe mbudzi yacho wazvinzwa anotsvaga $30 nombudzi yacho chiendai panze mopedzerana nawo kuvashiya zvinhu zvavo zvinenge zvakatirerukei endai nomunhu wenyu endai panze pamusoro yepfuma saka nhasi tikuda kuzwa kuti nhasi avani pamombe yepfuma okay hanzi uno nyaya yepfuma hama yangu nyaya yepfuma iripo ndiyandakati nikurwa ndakarwa ambuya akati handina kuroora saka nhanzi ane tsamba kuchikonzika akaenda kunotora mombe nasadombo aiendesa pfuma yangu mbomira wakabvisa mombe nganiwe kuma akatova mbe 3 nechikonzi zvimwe zvetsamo zvese ndakabvisa mombe dzakauya here taurai ambuya nokuti hanzi ndimi unotonga changamire nofunga nhasi ndekechipiri nyaya iyi patakauya shuwa mukuwasha wangu mombe ndakakutaurira kuti ndakaenda kuMozambique anga asina chaanacho kubva paupenyu hwake ndandisina kana zvese zvandakapiwa kana chinonziwo machira kana chinonziwo mbudzi dzokusungira kusvikira vana ava vakura ava ndopandikazosimukawo ini ndichienda kwamambo musango ndikanosvika unomhangarawo kwamambo makapiwa mombe ngani chikonzi chikandipa mombe 1 kuMozambique iye kudari kwacho hana kuya ndikazotongwa nechidhina ndikaenda rutatu ndopa ndikatumwa nechidhina ndopakazouya chikonzi chichinditora kuti tiendei kuMozambique tinotora chimombe uyezve changamire kutonga kwandiri kutaura kunzi ndini ndinotonga aiwa makapiwa mombe ngani zvemombe kuMozambique ndizvozvo zvandikataura pakutanga ndomapiwa andikaitiwa mombe idzodzo ende pandikapiwa kudare kwacho akaramba kuMozambique kwacho akaramba ndikaenda inini nochikonzi ndikanosvika ikoko ndikapiwa mombe yangu 1 nababa wavo ndovakandipa mombe nomukoma wake anga aripo ndovakandipa mombe iyoyo ndiyo mombe yandinoziva yandakapiwa changamire
Waenda dombo. Ndana. Dombo. Tuudze. Taura hori papo. Usanyore kana uri dombo aunyore. Hautarise mubhuku tuudze zvaunoziva. Gore ra 1994 ndopakaroorana vanhu vari pabeni yavo. Baba womukomana uyo wakanditi ndiendere pamutongai wangu shuwa ndakaendako. Vakanyora list. Vanyora list ndakazopiwa macardbox nemari $300 yerusambo. Palist papa ne 500 tikati hanzi ichaita sei ichateera 2012 ndo muna October ndo pavakaenda kwavari kutaura baba mukomana vaugara kwatuti kuMozambique uko wakaendako vakazouya baba mukomana vati sadombo rukajamba amupurungu wanga wakauya ndakavapa mombe 3 isamurekodi yako inshoti uri right ndo zvaunoziva ukaudzwa zvausina kuona wazvinzwa iwe ukaudzwa zvausina kuona tinotenderana ndati ukaudzwa zvausina kuona totenderana here mira akandikutauriri ndati wakaudzwa zvausina kuona wanga uri kwere kuMozambique kaka ndosaka ndati uri right kutaura chokwadi wakaudzwa zvausina kuona garako basi tine imwe witness yatinowana inonge ino proof Tsamba kwa mambo. Mambo wacho ndiani? Chitiviri Samba. Muneiziva here tsamba kwa mambo? Iwe padoda kundinetsa tsamba yako iyi padiki diki mombe dzikabviswa 20 chi 2012 vadzakatorwa padoda kundinetsa ndiri fast pakuzwisisa fast pakuona tsamba ikatarisa inondiudza kuti tsamba yakanyorwa rini kuitarisa isina date kunyora kweingi kunotaura kuti ndiyarini tsamba inoudza kuti ndiyane zuro tsamba ndikaenda kuMozambique kuna baba Order. Tsamba ndikaenda kuna baba Mozambique baba akati pakatoa mombe zvasizokuirana atina mai patikadi yatikasirwa saka zvoita chienda kuna mambo vakupe tsamba yokuti vakuita chiombe nezvikunzi zvavo ndopandikanda pasvika kunyora tsamba yandana wanzwa ayo handisi kumbokupikisa asi ndoda kuwedzera ndichiti ndoda kuwedzera chokwadi chandikuona ini chokuti tsamba ndikaivhura so inotaura kuti yaane nguva yaita se yanyorwa handisati ndambotarisa kuti ndeyadheti yarini but iri kundudza kuti tsamba haina 4 days yabva kunyorwa ndizvozvo saka purufu yangu haisi kunyatsoti gechegeche uzvinzwa idombo ndoda kuti kana zvikwanisa kudarika mambo kuno vanhu variko kwarusambo handiti ngakuye kawitness yako kwakareba ivo vakati kana zvanetsa nyasha ndikumbira kuti muidzorwa heya kuno kwatikaitinosi tikatora mombe papa vakasafona muzani dzichikonzika chikatora mombe no handisi kuramba kai hapana chanetsa kuda umbowo noti wanga watumboka teerera unzweka chanetsa kuda umbowo tikuti uya ino munhu ano umbowo kana chikonzi chacho uyainacho titaure chino umbowo tichibvunza chete hapana chanetsa tsamba taiona but tsamba ndati haina 3 days yakunyorwa ivi totibvunza izvozvo ndozvandiri kuramba chete ndoda kuti uya ari kurekodha zvinhu zvaakaudzwa zvaasina kuona chete handisi kuramba mabhuya mambo tiri papo Changamire anofanira kudzidza kuti kana chikonzi chaenda kunobata chikonzi chinopemendi yachene ipapo saka zvasvika kumuridzi ndozvikunzi mombe 1 no ikoko hakuna basa kunobasa ndokwati kutaura kunobasa ndokwatakamira patine mari zautipekuti zvese zvava kutaura umbowo hwake hwaari kuziva hatisi kuushora tiri kuugamuchira chiti ngaataure chokwadi asi chokwadi chirimo nechokuti bheki ngaanotora munhu wokwamambo unomukwidza parushinga padhuze muuya tione kuti ndozvipi chete that's all chii mwana munhu akandirowa andibvisa mazino
ari kupi mazina acho akabva akuzunguzika yese akakurova rini inge 2007 iwo wakarege kuenda kumapurisa kumusungisa ipapo manje zvandakaita ndakanga ndisina chandinacho ndakanga ndisina chandinacho kana mari kana kwekutizira kana kupotera ndandisina ndasati ndavaziva hama dzangu dzaigara saka apo wafunga kumusungisa here nokuti ndiyatanga nazvo kwaakudzorera nokuti akuramba aiwa ndizvo ndachirema akaini mazina achaja muudze kuti wakandikuvadza ndaachirema mazina achaja ukuwandiramba ndibhadhare unomuziva bazita rake muudze Alfred mazina wakandiremadza handichagoni kudya apa wakandiramba ndobhadhara zvimazina asuriziwe handina pandikaora pandikakodza mazina kana achiramba iriko kumapurisa iriko nyayo handina pandikambomurowa handina kana zvimwe chita ndikamurowa handikwanisi kana kotomona ndikada kutotsiudza ndivananzi kupolisa ndosamanzita kuti handichakwanisa kugara nayo kuti tisvika panguva ino tisiri pamwe chete akundoenda kubasa kupurazi kuchenda chibage indashanda pachirima ina akaenda akatuma ndikati no indakuchiya kumba chuya yekumba vanhu pakatanga kubva kuramba kubva kupurazi tikansaka namba dzamaneja vakuti namaneja handino 5 zinachi sina mumano nditonga munhu yakuti uradziwa neni handina mumano nditonga ini makapedzera ringita bonde pano 5 years ndati makapedza ringita bonde pano makora ndichanyatsoziva date saka bonde hautoriziva handimuzivi kana aita akauya kumba mba manga akasingatsike aiperera mukadzi wake mudiki nawe hanzi bonde haundipeka ikoko ndokunonzi kunyepa pandakapedza kupinda mumba make pani pandakatanga tadamuzoni ndikasangana naye tanga zvimba mabhora ndikatanga kufamba ndichirapiwa ndikanzi no iwe murume iwe ukajisiwa goko rehaka yenyarira kumachiroko iwe endamba mako utaise pire yako iwe ndomunogura akaripi watichi aiwa nyara dzaivana iwe nyara dzavana taura ndai ndikasangana naye tanga zvimba mabhora pandakapedza kupinda mupi pakufamba ndichirapiwa nozvino imono waishandira iwe murume unonyaya iripo kuti ukajisiwa goko rehaka goko rehaka ukaenda mumba mako toratisa mupire yako ndagoko rakaripi iro goko unani pari pakachekwa ikakwiwa rikasoma bhinzi ndobhinzi zakurasi rakajiswa ndokuti damze kubhuroka chi singaza kuti pori goko rohanga rohaka goko rehaka pangorini ndaenda shuwa kuma ndasvika ndikasumudza piri yangu ndikaona shuwa goro kadi ikabuda wengacho kakapisiso yonzi pisiyo ndiyo kadi yakaisa ndiyapore chibhuroka tsinga dzako zvoti ukasakasika kurapiwa chapesera muziviswa chubu nongani pari yapedza kupinda mbamani igore ripi igore apira paseri watosiya bondi racho kwete kuti ndikasiya bonde indaiga kuno kubasa kuchini uyaiga kumba kuchinga ukabva wariga kurara naye kubva ipapo pakusangana padamira kusangana ndichifamba ndichirapiwa waona kuti bonde rakura ndaona kuti bonde ndikasangana naye ndozvimba mabhora hanzi ukatora goko rohanga kai ukazimbisa murume mabhora handizvizive shangamira handizvizive ende kakarapiwa kwacho handikuzive anombobva arapiwa asi kuti iwo ndowaitofona chibata inini uroi iwo ari tunu mukadzi wake wakaona kana kahwara nogumbo ofona kuti iwe ndowatiroya asi iwe unomuda zvako waimuda zvako ndaimuda but iwe makore shayo usiwo bondo oshinga mupe ndo zvakauta sayo poiti hauna kusvika makore yayo makore ari kunyepa handina kusvika makore yayo kumba ndati ndikaya kuno kubasa kuva ndaikorokoza ndichinda kubasa ndidzoka ndichienda kumba but pandikadzoka pinda mao pandikatanga dambudziko iroro ndakamira kupinda mupi mumba mao saka kwamaini ukapinda mabhora azvimbe aiwa kubva ipo ndaita dambudziko ndati kungobata chinonzi mukadzi chete ndoita dambudziko iroro powe zvinezvi pauri kuenda kwamaini aiwa handisi kutorapiwa handisandanyasopora asi kwamaini ari kuzvimba here handisi kutomboita kana bonde racho handisi kutomboita kana bonde racho bcause tsinga dzangu dzese ndotanga kutodhonza aiwa inyariseka muchinyarara iwe taura handikwanisi kuita bonde pane zvino bcause ndingaita bonde tsinga dzose totanga kudhonza tanga kurwadziwa so ukabatwa haitombomira kana mucha ndinotoni dambudziko pandiri papano ndichitofamba kutorapiwa pamusoro ipapo paari kutaura kuti hanzi izvoni ndikamusunga ipapo wakabva pakatora mukadzi wake wakabva panana mimba gore iroro iwe ukamusunga ndikamusunga akatobvunzwa nambuya wake kuti nhaiwa muzukuru kweiwe mwana uyo wazomuzvara sei iwe uri kunzi wakasungwa nomukadzi mukuru anopapindura ipapo mukadzi wake akandinyepera kuti hanzi ndamuistira mushonga wekuti aende kumapiriyodi kasingagumi
vachitsigirana. Ari kumukadzi wake. Wauya wese andisizotanga. Mushedze amainini wake. Amainini uya pangu. Kurambana wakarambana. Kurambana wakarambana. Eh. Akapo waena uvesi vari pamwe chete. Awa ndega nobasa pandikambondipa watangagara kumba. Oh. Saka asi waena ani manje nhasi. Ndanasa dombo nevadzimangu kuti watatu. Asekuru kwano? Asekuru. Asekuru kwano waena wati waena ani? Ndanasa dombo. Nadzimangu. Gara pasi nomwana ipa benji pa. Mupe murume wako mwana. Murume akaita bonde kumba kwenye kunofa here. Noita Changamire asi dambudziko ripo nderekuti vakaita bonde neni vanenge vatoti tsinga dzangu dzekudzimba nebhora wanalazvi. Asi unonyatsa kuti bonde riri kukusevisa zvakanaka. Bonde hongu asi kana chinge ndapedza izvozvo ndinobva ndatanga kubhridha nini wacho. Okay. Mwana ane nguva yakakura sei mwana? Mwana ane 1 Apa mane mwana vangati? 2 Muri 2 nemurume wako. Kune mukuru anosiro. Asi bonde muri kuita zvei? Unonyepere kuti ndine makore bonde uri kuita zvina zvichakaipa. Nyaya iripo ndeyekuda kurapiwa kwavo. Ndopa ndine msangamende ndikaita bonde. Totaka kurwadziwa. Aiwa tikuwirirana. But tiri kuti bonde usanyepe kuti handisi kuita. Inga mukadzi ari kuti ukundipa bonde rakanaka. Andina ndotoita nguva. Tomanikidzira. Rakapedzisira riri bonde kuitika pamwe. Ndine nguva. Aiwa rakapedzisira riri. Hai nanotesa repesa rini. Iwe uri kuona sei zviri kuitika pakati pevanhu vaviri? Ini Changamire nyaya dzavanoti nadzipindire bai. Iwe unongoda zvako. Indomirawo nezvangu kana dambudziko riri kwandiri ndongomirawo ndiri ndega. Ivo vari 2 vanopedzera navo vari vega. Iwe unongoda bonde rako. Ako neni story dani. Right. Chiendai apa nyaya yatakutaura ndekuti chiendai panze. Nyaya yopfuma tapedza titi. Munoona kwaRusambo moya nomupurisa kwaRusambo. Anoti kuti chiwe. Awali apa baba wangu, awandame wangu. Nifunga baba. Sultan kwa kale. Bali sakanga segete. Baba ground kana sana ama. Asinyari sa baba na ama. Baba wani munhu waifamdzana naye. Munhu akasaba kutosha. Pama chiri ipo kana chiri sina. Saka uda kuti kubatsire nei? Chata kukumbira kuna baba ndi. Kana waita kuti iwo asikuda amaiwe. Takumbira tongo tipo basa kwa kirachi. Amaiwe bisa amaiwe kunishinga wana wewe. Wewe sitezi kumaba. Wanishinga wafiku. Alright. Endai muita discussion panze. Vana ai point. Rekaini kuti pane mumwe munhu wekuti akakura. Terai munzwe. Mumwe munhu baba namai vakarambana anogona kutora amai vake akagara nani. Navo zvirimo murudzi rwedu. But asida kutora nokumhanya, toda kutora nokuita sei? Nokuwirira. Endai panze. But pano nyaya yepfuma. Pane pfuma tapedza kudhara. Pano nyaya yekuti uyu pano zvinhu zvavakasenza vese zvaanofanira kupa mabi yake. Munoita izvozvo mudzoka. Pamusoro Changamire. Ngeja natenga rigezesa tikatenga mutano. Unotakupai vanhu kunotaura.